Madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi musomuvhuro riri zuva rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno waiye chiwabvu. Kuno murume wekuUganda anonzi David Matsanga agonyora tsamba kuna Fikire Mbalula weANC akati Geza ari muSouth Africa ngaabatiwe aburitsiwe nekuti ari kukonzeresa kuhurumende yeZANU-PF. Murume uyu aita kunyangadza idi, ukaona wakutofungidzira kuti ari kuSouth Africa zvawaremera. Rikaitione hedu kuti wachaipedza sei iwo ana Mbarurawo peno wane zvawachaita heno, peno waruda kuita zvawakaita nyoka yemabhunu heno tinenge tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvaburika. Apa wagariwo kuCloverdale kuya kwakapaziwa makuno kunoyano wakomana wari panze nochando chii chimanduwe unobva wafunga zvogorera 2005 pakatanda murambatsvina paye vanhu vachipaziwa nguva yeusiku kwakaita chando chiri kurova mhanduwe vanoida fani nguva iyoyi. Nguva yese iyi vanoita basa zvakanyangaritsa zvakadari. Nguva inoyi ndo yavanotanda kuchiita iyi. Apa chinorwadza chokuti wacho wakatengesera vanhu ivhu irori waribeka namubodza anobatiwa nobva waona kuti paribe chizvino. Rikaitione kuti yavo vanoita kuti zviite sei. Apawo tiri kufara tiri kuti makorokoto kwai kuno mhuri yakapuwa wapwere washanu kabodzi. Aiwa ndo tuzvinukawo tushanu mhanduwe kabodzi kuti pa wazvarira wese kukaranda tikuramba tichitenda yawe kwai ndokuti zvalanai muwande kwakareketiwa kuya. Rikaitione kuti zvinosvika papi izvozvi. Wamwe watoti wakomana ngatiteibawo rokuwabatsirawo nozviri zvitatu zvatinokona kubatsira iyo mbasha potika nepukeni mhanduwe inodikana iyi mikaka zvizhinji zvinoda kuti wabatsiwe. Rikaiti kuona peno hurumende yedu ichaita kuti zvino ndowekutanda wazvariwa wari washanu munyika medu muno tokuramba tichiita makorokoto. Mutungamiri wenyika yeNamibia maindaitwa kwai wauya kuZimbabwe watambiwa naiye Kembo Mohadi wauya koita urendo basa. Rikaitione kuti wanenge wachiita sei. Kembo ndiye awatambira akati ewo kwai ndatumiwa kuti ndiende kokuchingurai. Tikati ewo kamuzvizvino ita bau rokuwachingura mhanduwe zvioneke kuti munyika muno wanhu. Mapurisa oZRP agobudisa manhambawo dzimotika dzinosvika 290 mhanduwe. Kwaiwawo vanhu ivava kwai vamwe vaigopfura maraiti matsvuku, vamwe vachikona pavasingafanire kukona. Zvese kwai takazviboya nguva zvese izvozvo kwai takazviboya nemakamera mhanduwe. Kuno kwai vanhu vawane mazuva 4 basi okuti waende kumapurisa tione kuti woitiwa sei. Tikaiti goona ipapa kuti vanoipedza sei iyo nyaya yacho. Kuno vaZimbabwe vairi vari kutotsvakiwa muSouth Africa nonyaya yekuita zvokubhinya. Mbiya wakabatiwa akabva atopuwa upenyu hwese hwokugarira mujere. Rikaiti goona ipapa kuti zvinoperera papi, vanobatiwa chere kana kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichikunyepai. Kwaburika masoko okuti Daniel Garwe kwai agotora ivhu rakatengeserwa ana MP mugore 2018 akaripa kuna Billy Rottenberg. Wakomana unobva waita kuona kuti paribe chizvino. Idiwa ramba wachindopanana kuita kukohwa hawo izvo upfu hwakandokohwa huri upfu kare mhanduwe. Kwavo chavo kundobikira basi watokohwa zvichindobva mumunda nokuenda mupoto paribe kana chimwe chigayo. Pakaita kunyangaritsa. Tikaitione hedu kuti ichapera sei. Apawo kudaro paramende iwo wakuru weZANU-PF warimo mudaro paramende kwai wagotosimba wakati aiwaba dhiri rakaitwa naMnangagwa noBelarus ndiro chairo ndo ratiri kuda iroro.
Ko maigoringira kuti pangaita angasimudze musoro chere, paribe. Ndikaiti kugoona kuti vanosvika papi. Tendai biti kwaipapa agototi nyika yedu ichakona kunyangalitsa mhanduwe kana ikasvika zvichienderera mberi kudari paribe hurumende yokusanobata masimba, National Transitional Authority pachirungu. Ndikaiti kuona kuti zvinosvika papi, nekutoti anga akabatana kana uyu zvaari kureketazvo zviri kubatana nezviri kureketiwa neumwe anonzi Herbert Chamuka. Kwai naHerbert Chamuka yu isusu mapato anopikisa hurumende tikutoda kuti AU no-UN ndidzo ngadziite kuti paitiwe hurumende yechimbi yokusanobata masimba kuti nyika imboite tusvinu. Ndikaiti kuona kuti wari pabodzi chere kana kuti wari kureketa zvakafanana, asi wari wanhu wakasiyana, wari kubva kwakasiyana. Tinenge tichikunyepa hedu pamberi pamo. Wanhu nyasi waenda kouikaka iye akuzikana nokunzi Mugo aiita zvokuita zvezvimbokoma nokusimudza masimbi mhanduwe hede. Wanhu wangu wakazara kuzara chaiko kusvinu. Unobva waona kuti apfana akaidi zvekuti iye agopfa achitekaiditsa motika zvisvinuba, waribe kana kuzvireketa waindoti kwai munhu kwaye. Apa chiri kutorwadza anga aribe kutendeuka. Ndizvo tinoreketa izvi kuti vanhu garai makatendeuka, nekutoti nguva yakadarika kusvikira uribe kutendeuka mhanduwe kwaikasoreke guhwa kuribe munamato, paribe chatichaita kwaundopfa wakadando nawo moto mugehena idi mhanduwe paribe zvino. Asi ipapa rikaitione kuti wamwe wachafunda chere kana kuti kwete. Chikoro chofundo yepamusoro UZ chagoreketa kuti kwaita kutoti zete ipapa kutsvaka vamwe vanhu vanouya kofundzisa nzvimbo dzakabisiwa iyo wari kuiratidzira kuramwa mabasa wawa. Ndikaitione kuti zvichasvika kupi, asi mukaona wakona kuita izvozvo wari kureketa izvozvo, bvai maziva mhanduwe kutoti kwakufundisiwa nana mafundana wega. Imi panenge paribe chizvinu zvichafundiwa ipapo heno mhanduwe kuti zvichaendepi. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichiteera sei. Zifa yagoburika ikati zvakaitiwa noZuro kuShabhani noGwanda no Nikisi mani kwai wanyanya, wagoita zvokunyirana kudidi, mutambo ukabva wamisiwa uri pakati uribe kupera. Zvinonyadzisa izvi. Rekai tione hedu kuti wachaipedza sei woZifa wacho. noZuro pokare kepekepe noDynamos dzandoita kabodzi zvinorwadza, zvinosvota. Tei takaringira kuti kutambiwe bhora rinogoedzana zvisvinu, asi rekai tinondotenda kuti wakatamba. Apawo kukiriketi Blessing Muzarabani agonze aenda kune inonzi Royal Challengers iko kuIPL kuIndia. Tikaiti kuona kuti ichapera sei, tekuti makorokoto. Toringa dziri kuitika pasi rese. Mutungamiri wenyika yeSouth Africa Ramaphosa aenda kuAmerica koita katomboka nyai naiye Donald Trump. Zvatiri kuziva zvichabenhuka kana Ramaphosa achireketa ipapo kutoti Elon Musk ngaachipiwe rezinesi. Rekai tigoona apawo Paul Mashatile ariko kuFrance kureketa kuno. Wakaita kudungamidzana mhanduwe, uyo achienda kuAmerica uyo achienda kuFrance. Vasiya zvavo dumbuguru Gwede Mantashe aripo ipapo akaita kugara achiti zete kuti ndiye akasanobata kuita mutungamiri wenyika. Aiwa tikuti makorokoto waiwo Mantashe. Kwaburika masoko kutoti kuNamibia noBotswana vari kuita katomboka nyaya kuti waone kuti vanokona chere kubatsirana kuwaka chipepeti chemapfuta odzimotika oil refinery pachirungu, kuti kwai zvinhu zvitikaire zvinowaite kutengeserana nomapfuta akachipa. Tikaitione wakazvikona izvo. Tinenge tanota nesu mhanduwe nekuti totora totanda ipapo. Bva tatoti aiwa munhu wese kuNamibia
kutoisa pombi inouya kuZimbabwe, pombi inouya kuSouth Africa, pombi inouya kuZambia. Zvinenge zvaringana kaizvo. Rekai tigoona kuti zvichaburika sei, tinenge tichikunyepai zvedu. Tanzania kwaiya benhutsa vanhu vatanhatu vokukinya vangauya koringa Tundulisu ari mudare. Rekai tigoona ipapa mutungamiriri wenyika atoreketa kutoti ndinoda zvekukanganisirwa nyika yangu nevanhu vanouya koita mutsepwede. Aiwa ndinozvidaba ini. Kwai Tanzania ndoyega nyika yakanyararitsa, yakadekara. Kuno ndichadaba kuti vanhu vauye kubva kuno dzimwe nyika kuti vauye kovhiringa kudekara kuri munyika mangu. Rekai timboramba takaringa. BBC iri kureketa kuti yaboya kuti kuno vapwere vakawanda warimo mubasa rochikorokoza, asi ivo vari kuseenzesiwa kuti warare nevanhu makorokoza iwayo. Idinayewe zvakaita kunyangariwa. Kwai wese wakabva kunze kwenyika, wese paribe kana mubodzi ari kuzikana kuti akabva sei, paribe ari kureketa zvisvinu kuti akabva sei. Ipapo panobva pahwadza manje, mandiyo panobva paita kuhwadza. Rekai tione kuti zvichapera sei. Joe Biden kwai agonzi abatiwa chirwere chegomarara revarume kuti ngaachimbidze apora. Dai ari musvinu atotora mukana wokutendeuka woteera Jesu Kristu kuti azoponesiwe nguva yatikaira. Toona kuti Trump agototi kwai sei wanhu waasiri kureketa kana kutsvaka kuti ana Bruce Springsteen, ana Oprah, ana Beyonce nevamwe vakuru vanoimba vane mukurumbira wakamboita sei, wakapuwa mari naye Kamala Harris, kana kuti wakapa Kamala zvinhu zvakadini. Rekai tigoona ipapa pakafitira kunyangaritsa apa, tinenge tikunyepa hedu kana pane zvinenge zvazoburika uku. Izvezvi tiri kufara kuti kwai wokuSouth Africa anonzi Reino Neo kwai ndiye aita wokutanda womuAfrica kuita kwai munhu akasimba. Haikuona zvouya anoti ndinodhonza zvitima uya. Aiwa uyu ari kunzi world strongest man. Tikuti makorokoto pokare wafana South Africa wobhora wari pasi makore 20 ndo wari kutonga muAFCON. Tikuramba tiiti makorokoto. Wabi yedu wari kumboita tunodadisa tuzvinu. Rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika papi nesu tinozvidawo. Tiri ipapo mabuja aiwa. Rekai tidipfame ndini wenyu mhandu wewo nhau.